Mwana akatadza zvekuti zvakatonyanyisisa, asi neshungu dzekubereka ndakatanga kuti e, mwana ngaadzokere. Chikonzero ropa remwana wangu riri musha mamabwe, rakadeurwa mamabwe, vakarinwa vanhu vekwamabwe. Saka ndaiti ngaadzokere ndichiti ndinzwe kuti ko zvavo ndisina chandakapuwa kana chimbo kana mombe yeumai kana chi hapana ko ngaadzokere kagonorongedza mbatya dzake aripo mbatya ndaona dzaapozve ishungu baba idzi ishungu dzekubereka unogona kutadza asi ishungu ndaiti ngaadzokere vanouya naye nemunyai ndikotaura shungu dzangu Ndoifunga kuti kuda ndiri kuitawo zvakanaka asi dzaive shungu dzekuti ndiwane masvikiro pana baba. Ndichisvika pana mambo wangu anova muchengeti wangu e, semwana ndaka ndatumwa nemurume wangu nechikonzero chekuti mabwe akandifonera achiti e, makatsvagirwa mwe mukuwasha mutsva nemwana wenyu ndobva ndamboramba ndakanyarara ndakabata foni ndichiti havasi baba ajo vari kutaura neni ndikati matiko zvikati ndati makatsvagirwa mukuwasha mutsva nemwana wenyu Ndikati kupi? Zvikanzi ndinokanganwa zita racho asi ndinopaziva ndakambopaendeswa namai vamabwe vacho ikoko. Kwanzi kana asina kuti kwana Lucky here ati kataura senemu handigoni kuibata asi akataura senemu ndobva ndabva ndatokata foni ndobva ndakutodeedza muroora wangu ndikati ah uya munzwe zviri kutaurwa nabajo havana kuzombofona ndobva zvangopera zvakadaro ini ndobva ndagara ndobva ndafonera murume wangu uyu Ndikati baba munini kune shoko randakatambira kuno. Ndakafonerwa nemukuwasha achiti ndakatsvagirwa mwe mukuwasha nemwana wangu. Murume wangu akandibvunza kuti mwana upiko? Ndikati nyarai. Zvikanzi ah, maiguru muri kutaura zvamuri kuziva here? Ndikati eye. Zvikanzi moderate baba Joe ndikati ee. Zvikanzi munyai here auya kuzokuudzai? Ndikati kwete baba ndiye. Zvikanzi haa maiguru ndichiri mubasa ndanyarara. Ndine ndakapedza nguva yakati kuti ndobva afonazve kwandiri moderate zvikanzi mhai ndikati baba Joe zvikanzi ndasiyana naChihera. Ndikati ah baba Joe zvikanzi ndati ndasiyana naChihera ndikati kusiyana kwevapenyu kwakadii kwakanaka ndobva ndanyarara ndobva ndadzokerera shoko kumurume wangu baba munini shoko riya rauyazve zvanzi ndasiyana nachihera zvikanzi hamusi kuziva zvamuri kutamba nazvo maiguru ndiri kure nebasa muri kupiko ndikati ndiri kuno kwamugabe kumusha kwangu ini ndiri kumusha kwangu ndikwamugabe kunharira zvikanzi ah munyai ndiye ari kukutaurira here ndikati kwete zvikanzi saka mafungei ini handida kuziva kuti murume wangu ari kundikorekawo ndikati hapana ndazogara murume wangu akati maiguru nyaya dziya dzamakanditaurira endai kwamambo kwababa kwanyoka munonotoenda muchitora mwana moenda naye munonotaura mashoko amakanditaura ndini ndiri kukutumai pane pazouya samoni mondifonera ndopandinowana nguva nekuti basa rangu handiwani nguva pese pese ndakaita saizvozvo ndobva kumusha kwangu kunharira ndobva ndauya uri musi wesaturday ndarara kwawadisa ndakaona kuine mbatya dzanga dzamwo mumba mangu ini mukicheni yangu dzaNyarai Shoni iwayo. Nyarai akanga atorwa nemunin'ina wangu anzi uya uzokuwa mapotatoes kuKwekwe. Zvadaro ndakasvikobvunzawo mwana zvandaimubvunza kuti kwakagozodzoka sei zvikanzi ndakafonerwa kunzi mbatya dzangu dzakauya mbatya dzangu ndakawana dzimbatya dzamuno ah zvakangonaka mwana wangu baba munini wakavaudza kwete kuti handati mwana wabako zvakadai zvakadai wotondiperekedza mangwana ndobva mwana andiperekedza ndisati ndauya manhero acho ndakabva ndaonzwa mota ichisvika pamba ndakangonzwa ingosvika pamba ndikati ah mai Joe pamba pane motikari iripo. Zvikanzi mama kakotsira pane mwana auya kuzondiudza kuti zvanzi baba Joe vauya. Ndikati chirara pawakavata ipapo usamuke. Mwana haana kumuka. Zvikanzi mai makutondimanikidza mboda kuti ndife here nechirungu ndoda kuona baba Joe nezvavari kundiita nezvinhu zvangu. Vanonditorera zvinhu zvangu ndisipo. Ndikati kwete. Ndatumwa nababa kuti tiinde kwamambo. Ndobva ndazarura door. Ndokuona moderate wacho hameno waive naye handimuzivi. Waive naye ndiye akanditi makadii mhai. Ndikati ndipo mwanangu makadii ukadii ukabviwa zvikanzi atiripo. Moderate aimuchishekurisa zvinhu zvake achiisa pasi. Asumudza kechitatu ndopaakazonditi makadii mhai. Ndikati ndiripo ndobva ndapfiga dhoo rangu ndobva ndarara. Ndokuma ndichibata jongwe muromo kuuya kuno nemwana wangu handikoni kufamba. Ndakabva nguva dziripo ndakatoziyamurwa namuzukuru Jukunyati ndosvika pano pamambo ndokumhangara kwandakaita murume wacho akandituma ndiyeyo ndinotenda. Nyaya wainzwa ka moderate Mai vari kuti vari kuda kuti uyu adzoke kumba. Haasiriye Irene ari kuti ndiri kuda kudzoka kumba. Handiti tiri kuzvinzwa zvakanaka? Mai ndo vari kuti ndiri kuda kuti mwana adzoke kumba. Handizivi hangu kuti makataurirana mukasvika papi but ndicharangarira nyaya yenyu yakambouya muno mudare kaini. Ehe, handizivi kuti iye Nyarai akanga audza here vabereki vake zvakaitika kana kuti handizivi, asi tiri kungoda kuti tinzwe iwe upindure zviri kutaurwa namai vako. Vari kuda kuti mwana wavo adzoke kumba. Uyu vanoti baba adzoke kumba. Nyaya payakatongwa panapa Yakatongwa iri nyaya yerudzii? Mwana akaudza here mai vake kuti nyaya yanga iri yei? Eh, because isusu toda kuziva kuti nyaya, nyaya yanga iri yei. Nyaya yacho yavakapirwa yachona yanga iri yei? Yazoita kuti vanhu vazosiyana. Ndinofunga kuti tisanyanye kuenda kure kure ka tingapedze zuva tichidai tichidai tichidai. Baba vacho vakati mwana ngaadzoke handi vari pano namai Handi mese muripo? Hongu. Right. Musi wakaita imwe nyaya yakaitika panapa ya ya Irene na Moderate. Vaivepo vabereki vako handiti? Vanga varipo ka? Eh, kaka saka tibatsirei ka hatidi kupedza nguva yevanhu nezvimwe zvamunenge muchiziva. Maivepo imimi makapirwa nyaya here yemwana wenyu? Nokuti isu takangotonga nyaya yanga yaitika pakati paIrene paNyarai naNduru nouyu handiti ka? Uyu akabvuma ega kuti chokwadi ndakazobuda hangu nekuti uyu anga asingandigutsi. Zvakataurika pano padare handiti? Ehe, Nduru akatobvisa mombe dzake dzekuripa uyu kudana kwaaita nemudzimai wake dzikatouya uyu akapihwa uyu naNduru anga akudana. Hatidi kuti tiite setine chimwe chatiri kuvanza ka panapa. Ehe. Saka ndo nyaya iripo, handizivi isu hatisi patakatonga nyaya panapa hatina kuti vanhu indai munorambana, hani takadaro? Takati tatonga nyaya yenyu maripirana, zvekugarisana kwenyu ndezvekumba kwenyu. Saka zvekutoti vakaramba taakutozvinzwa iye zvino. Kana chiriyo chimiro chazvo chiri pakati penyu kaimimi vana baba nemukuwasha wenyu, handiti ndo zviripo? Kuti tiwane mapindiro emudare. Inini zvangu ini handichadi kuti adzokere kwamabwe. Ini ndakuda kuti ndichipiwa musaridzanwa wangu chete. Ehe, ini handichadi baba, ndandisipo baba vauya. Ehe, kana neni baba ndichiti Ndataura chokwadi chaizvo. Nyaya ndanga ndatumwa nababa nayo haisi yekuti Nyarai ngaadzokere asi neshungu dzekubereka nekuchengeta kwandanga ndichiita mwana wangu ari pamabwe nemawiri akaita mwana ndichiwana mbatya dzamumba mwana akatadza zvekuti zvakatonyanyisisa asi neshungu dzekubereka ndakatanga kuti e, mwana ngaadzokere chikonzero ropa remwana wangu riri musha mamabwe rakadeurwa mamabwe vakarinwa vanhu vekwamabwe saka ndaiti ngaadzokere ndichiti ndinzwe kuti ko zvavo ndisina chandakapuhwa kana chimbo kana mombe yeumai kana chi hapana ko ngaadzokere kagonorongedza mbatya dzake aripo mbatya ndaona dzaapozve ishungu baba idzi ishungu dzekubereka unogona kutadza asi ishungu ndaiti ngaadzokere vanouya naye nemunyai ndigotaura shungu dzangu Ndaifunga kuti kuda ndiri kuitawo zvakanaka asi dzaive shungu dzekuti ndiwane masvikiro pana baba. Eh, asi nyaya iri pano ndeyekuti muri kuda kuti adzokere. Baba vataura kuti haadzokere. Asi apa baba vari kuti haachadzokera saka tine takutopinda mune imwe nyaya isiri yamakamhan'ara iyi. Handiti ndizvo? Ndizvozvo. Saka imi hamuchadiwo kuti adzokere kwamambo. Ini ndinongoda nokuti mwana akatadza baba. Saka saka toti hamuchadi kuti adzokere. Saka nyaya yekuti adzokere haisisipo. Ndicho chokwadi. Ah, okay. Ndakatadza nechishungu dzaive shungu baba. Shungu dzinowanikwa nekutadza kunenge kwaita mwana asi saiye zvino tiri kuti imimi namabwe nemunyai wenyu mogara pasi manyatsoona kuti pakatadzika handiti moona kuti zvamuri kutaura izvi zvingamire sei asi pamutemo wako wenyika uri kuti kana mwana aita mhosva yakaita saiyoyi imimi munotodzosera zvese kuripa mukwasha handii makambozvinzwoka Eh, kumutemo uripo hatisi kutaura zvekuti tiri kunzvenga nzvenga mutemo wava kutoti mwana kana aita zvakaitwa nanyarai imimi mucharipira mhosva yaitwa nemwana wenyu saka ndiri kuti mukai tichibva panapa imimi munogara semhuri uyo handifungi kuti anoramba mabwe mabwe munogara pasi moonesana moronga zvitsva nyaya yekuti vanga vachiti adzoke kumba kwako vati haiwa tazviona kuti hazvigoni Handizi iyo haisiyo nyaya nyaya yanga iri kudare ndeiyi. Itai semunhu mukuru handiti baba mambo vari kutaura kuti makurukota ngatibatsirane kumusha mune maonero api tibatsirane pasi muronga muona zuva ramunoshedzwa nana atezvara venyu musarege kuenda endai Mune mhuri kani amai ava. Ndozvatiri kuitira izvozvo musiyano. Mune mhuri. Right. Ngatibatsire neshumba tinzwe kana baba vaine zvekuti hatozovapa mukana regai timbopa vadare nguva vataure. Iye nhasi nyaya iyi yapinzwa iyi yashaya chaya maramba kuti tiitonge isusu nenzira yekuti machinja maakuda jeredzwa renyu pamusoro pejeredzwa ramuri kuda pasangana pa nekuti dare raane mamwe masimba arakapiwa ekuti Nemamiriro akaita nyaya yemwana wenyu imi ndimi munotoripa mukuwasha. Saka apa zvapo kuti muchigarisana nemukuwasha kana mukuwasha achiti ndiripei kana achiti aiwa zvakapera ndine vana nemwana wenyu handina chandinokupai makagarisana mazokonana modzoka. Maita henyu. Hameno kana ndakanganisa kutaura asi ndo maonero angu. Ndazvinzwa hangu zvamataura asi nyaya yacho yekuzoti iye yekupinda musha medu asi iye ngaisafanirwa kusapinda musha medu munyai ndiaifanirwa kuuya obva ototaura kutoti imba iyo isu varidzi vedzimba tiripo izvo akakanganisa izvo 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 hayi izvo zvakaoma izvo tinofanirwa kunge tichitongo iye anofanirwa kunge atanga aripa asi takusori mambo takutaura zvisirizo nokuti akatikanganisira zvikuru zvekuti ini ndingave pambuya ndosikuti pinzai mumba imba iyo aa izvozvo izvo kwete izvo izvo ndaramba izvo anofanirwa iye mataura mazvi tazvinzwa asi iye anofanirwa kunge auya nemweya wake otaura zvakadai otanga agara nesu otiripa tozoenderera mberi tozoona kuti panoitwa sei ndopandoda kunanga ipapo kutaura ipapo ehe handiti zviri kungodzokera kwakare nyaya yanga iri mudare ndoyamati aiwa uya haachadzokeri taona kuti akakanganisa handiti ndozvatiri kuitika iyo hatigoni kuitonga pano nekuti haisiriyo nyaya iri mudare modzokera imimi hameno kuti munonoonana sei handiti kuti mutaure zvamaakutanga kutaura izvi muri mega ikoko nekuti eh? Kana kana aramba maakuuya kuzomhan'ara patsva muchiti mukwasha akaramba kugara nesu chii dare kana mada tinokuerengerai samanisi ratakakutumira iyi munoona kuti nyaya yatiri kukurukura iyi haisi iyo ine samanisi ratakakupa yatakukurukura Yaimwe yamuri kuda kupinza isingakwane kupinda because haisati yamhan'arwa. Mm. Maita iyi. Taurei. Ini ndiri kuti zvataurwa namambo Ndazvinzwisa, ndazvinzwisisa chose chaizvo asi handina ndini ndine bepa kana ndakapiwa nemurume wangu akafa rekuroora kwamoderate kumba kwangu handina chamoderate chandakadya kana mati ndinotenga girosari raakauya naro kumba kwangu ne makandinzwani ndinonodzorera Ndiri kutaura ndakatarisana namambo wangu ari kuita kuti inini handizivi ndatodzidzisa ndiri kutodzidzawo izvozvi ndatinda Zita ndiani zviya? Handina chandakadya. Eh, zviri kutaura ambwa angu ava ndini munyai wacho Ndimi munyai wacho. Ehe. Zviri kutaura ambuya angu ava. Pamusoro imambo. Mutongi vambe. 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 Eh. Ndimi munyai wa moderate. Ehe. Pamusoro imambo. Eh. Tichitanga pakutangisisa. Ndakaenda nababa ava. Tichinoroora mukadzi waModini. Oh. Ah, nyaya yekuroora hatisi kuida, haisiriyo nyaya iri pano. Tine vanhu vari kuda kubatsirwa wava. Taura mbondare tinzwa. Isusu patakaenda kwaWadesango takasikuona vatete vemudzimai tikavataurira nyaya vakatipa pekuisa zvinhu zvikanzi handei kunana baba tikaenda kunana baba vakatitaurira kuti endai munoisa zvinhu mumba mamai vake ndimo matakanoisa zvinhu zvamai vake Tikataurirwa kunzi endai munobvisa door riri pakicheni muuye naro muzoisa pakicheni apa. Ndo zvatakaita. Ndiri munin'ina waIrene. Pamusoroi mambo. Pamusoroi magurukota amambo. WaIrene eh. Eh. Ini Ndinoziva mhosva yakaparwa asi ndiri kubvunza kuti akavhura pamba pamai vangu nababa vangu ndiyani vachiisa zvinhu zvangu. Zvinhu zvacho zvakarongedzwa nani kwavakabvisa kwacho? Akavhura aka, pamba pababa vangu namai vangu achiisa zvinhu ndiani? Ane kodzero here dzekuti aite izvozvo? Munotera zvamuri taurai zvamuri kutaura handiti ka saka muri kubvunza mambo kuti eh, ane kodzero here mambo vaiveko here aiwa taurai zvakadzikama makadzikama taurai makadzikama Tinotenda. Yatanga tainga nofunga nemi mai vakati a neniwo handichadi saka zvimwe zvamava kutibvunza izvo hazvi hazvi hazvikodzeri panapa Nofunga iyi hatina kumwe kwatichaenda iyi. Tawirirana kuti mativi ose uyo ari kuti uyo akadzokera handichamuda. Ava vana baba vati hatazvionawo chokwadi hatichadi kuti uyo adzokere. Izvi zvimwe zvese zvaakunyuka zvitsva zvinouyawo zvakasiyana nenyaya yanga iri pano. Yanga iri panapa yapera. Hanti manzwa mai vachitaura ndimai venyu ka? Ehe. Avo ndibaba wenyu avo manzwa zvavataura saka ndo nyaya yatatiinayo pano saka iyo yatovharika iyi right baba muchine zvimwe zvekutaura hamusisina ka hamusisina ah, tinotenda vadare muchine zvimwe pane ane chekuti hapachisina ka right nyaya iyi yapera regai tiite mapepa tese tawirirana taona tanzwa zvataurwa saka kugara kwaita dare uku Imi mbuya namoderate mbudzi yedare toita sei? Eh, taura iti. Handina hatina kumboti bvisa. Ah, iwe hausiwe unotonga kai. Handiti. Eh, toda kuti eh, kubatsirai. Mambo vari kubvunza kuti mbudzi yedare imi naambuya venyu kana muchiti handibvise muri kureva kuti makutotonga mambo kuti tovaudza kuti mutemo wenyu inini asi ini kwandiri hazviiti ndo zvamuri kureva musiyamo hazvinzarwo musiyamo itai semunhu mukuru tinogaroudzana chinonzi dare handisina handiti dare ndiro riri ndo vanotaura ndo vandiri kubvunza ivava kuti toita sei pafudzi yenyu yedare imi vadare ah. Tingagorega kudya yakanganiswa kumhan'ara. Tineida mbudzi yedare. Mbudzi yedare kana musina mbudzi mari mbudzi 40 dollars yedare eh? Eh, ndosaka tiri kutaura munoti 20 20 yokwana kambudzi Vakadzisa baba. Alright. Ipai zvinyava. Uyu receipt book yako nei? Aiwa ndi. Ari kuti mai vanangu. Ndakabereka ndega. Inoshaikwa mari, inoshaikwa munhu. Atakatouya zvakare mupenyu. Kumashure uku kumashure kuchitwa nedzimwe nyaya futi maringe nemhuri iyoyo nekuti hatina kuwandesa varume vedu vatatu tiri varoora vatatu vairi tisinoraramira pamusha saka pahuviri hwedu tichiraramira pamusha umwe wangu ndiye andasirunzwa nani naye kusvika kumhuri yacho ndozvakasaka kuti ndibude Handina ngobuda kuda kunohura kana kubuda kuenda kunotsvaga kana kuvenga mhuri, but ivo ndo vakatadza kuti vangoona pagiraundi kuti zvakonzera dambudziko, ngaadzoke kana kuti ngatigare pasi tigadzirise nyaya. Hapana, ndakatambura vedu, ndakagwesha ndikatambura kuti amwe ndisiri munyika ine vanhu kusvika ndanoti zvinani kunotsvaga wekushanda navo kunze varipo. Saka warati kana ndiri mumusha eh, mune vanhu vakuru vasingagoni kuti ngatigare pasi ndoita sei? Iya imwe nyaya iri kunze kwenhau yatakagarira pano. Iya yekumusha inoda kunogadziriswa kumusha kuti mugarisane zvakanaka zvakanaka chaizvo zvamuri kutaura. Haigadzirisike baba pamusoro iyi. Iyi nhau iyi ka yanga ichifanira kutotanga kugadziriswa kumusha. Otherwise kutaura chinonzi chokwadi. Eh, dai nhau dzese dziri kuitika musha against inini dzinozikanwa nana baba vangu vamwe vari pano dai dzakagadziriswa iyi nhau nhau ingadai isina kumboitika kutobva futi kumurume mumba tiri mumba medu tiri tu pasina eh, vanoti tinopupura kana kuti tinoziva nhau dzese kutaura chokwadi dare idzi dzese kusvika padzasvika dziri muofisi mangu inini nemurume Ah, it's okay, chigarai pasi. Aita. Saka dziri muhofisi menyu. Ehe. Ari kukundikana here uyu? Ehe, Muimba baba. yemukati. Ichokwadi. Opa bonde. Ehe. Aiwa. Aiwa, mataura chokwadi. Munhu ataura chokwadi. Akanaka. Ndopakatangira nyaya. Izvi zvazobara manje matambudziko. Eh, aiwa. Handiti unoona? Regai timbonzwa mai. Pamusoro yemambo Nyoka nemakurukota, mwanasikana wangu chandanga ndichiitira nyaya iyoyo yainga iri nyaya yekuti tidzivirire zvinhu zvawasangana nazvo nhasi, nokuti panongofamba munhukadzi nemunhurume pane zvinobuda. Ndopanda ndichireva kuti iwe ungadai wakatsvaga mai Zvakakonzeresa inyaya yekuti uyu ari kukundikana Eh. mumba yemukati. Ane imwe mhuri. Ane mukadzi. Makore 20 something. Pasati pamboitika nyaya dzese idzi. 20 something ndine vana 2. Ndizvo ndine vana 4 ndatochembera. Ndakangogara bedzi pamba. Zviriwo muchiri mudiki. Ndosaka uyu aitaura zvekuti pamwe muri kudenga kazvii. Zvabuda pepe. Inyaya yamai. Mirai. Pamusoro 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 dare rimwe chete. Hey. Hey. Uko. Kwaita sei? Aiwa, pano kapadare. Eh, hey, hanini muri kunzwa? Pano idare ramambo. Iye akaramba wake mukadzi kuti ndoswenda. Rinoda kuti munhu wese kana muri pano muri vateerera. Ndorongedzeswa na baba Chiteerera. vangu. Mira. Asi ane achida obuda panze kana asingawira nezviri pano. Isu toda kuti tibatsirane Toda nemi. kubatsirana. Tauya kuti Handiti maona? tizobatsirwa. Hatiuyi kuzotsvaga nyaya dzinoitika idzi. Dai mama muchigona kuitonga. Ambuya. Mama chitaura naye anyarara saka imi chinyarara iwo. Ndikudaro ipapo. Aiwa vasandipinda. Aiwa, chinyararai. Kana madzine chinyararai, nyararai. Teerera kuno. Isusu tati handiti uyu anga achiti itaiwo kuti nyarai ambotaura. Akumbira akumbira zvani. Eh, isusu taya tichiziva kuti zvichasvika pamungu. Saka iwe wataura kuti nyaya yakonzera kuti zvizodai ndizobuda inyaya yekuti baba ava mabhatiri hatisi tazvitaura iwe una chauri kutaura tiri kutaura zvaazvichida kunzikwa nanduru zvinobva kuna nyaya. Wazvinzwa here nduru? Wazvinzwa zvataurwa neuyu kuti uri kubatsira sekuru vako nekuti mumba yemukati hamusina basa. Dai tangotanga tichida zvisina mbopedza. Tati mira Mambo vari kutaura. iwewe wati iwe wega Sabatirisa. waisa chikumbiro Handiti ndowati iye nyarai wacho ngaataura wataura zita rechirungu futi risiri pano Irene. Isusu kuno kuti tinoziva nyarai iwe unotoziva naIrene. Ukati ndoda kuti ataure, handiti ataura wazvinzwa ka zvaataura kuti chakakonzeresa kuti ndizobuda inyaya yekushota kwemoto kuna baba. Saka ndo zvaataura. Ava vanozivawo kuti moto wakushota kana kuti une kwauri kushotera. Handiti kana paine kwauri kushoterawo uri kuvabatsira. Zvino uri kudzoka woramba kuti sekuru ndiri kukubatsira. Misha mizhinji inobatsirwa nevazukuru sezvauri kungoita wewe. Saka zvanaka ataura nyarai waita wataura ka. Haana kutaurira Iwe muri tu zvamaa muchiita zviya pamaaudio aa dare rese razozvinzwa kusanganisira nemurume wacho anongopukuta dumbu bedzi. Hamuna kuzvinzwa zvichitaurwa. Saka ino zvinoitika pamatare panapa musauye makaronga kuti toda kunotaura zvakati. Nokuti isu hatikubvunzei mubvunzo yamunenge makatarisira. Tinotaura zvinoita kuti nyaya yedu ibude. Saizvozvo handi yabuda shungu dzako dzapera nei. Isusu tiri kunyora nyaya azopupura. Ndakazobuda zvangu nekuda kwokuti baba havana chi kuti vakabuda vachibatsirwa nani yaimwe nyaya. Saka izvi nyora toda kupedza izvi tichibva pano nyaya yatopera. Kuda kuti kudii? Ndokumbira kubvunza pakubuda kwakaita mai ava vachiti ndakazobuda vakabuda vari pamurume here kana kuti vasiri kana kuti vari nemurume ndoda kukavhunza ndoda kukanzwisisa Ehe, uri kubvunza zvako but mubvunzo usina basa kudai. Isusu tinoziva mataurirwo anoitwa nyaya, haungatifundisi. Ukaona mudzimai abvuma kuti ndakabuda, moda kuti ati kudii? Chimwe chaunotarisira chii? Mai chimwe chatingatarisira namai chii? Saka uri kuda kuti kudii? Mai, mai, pamusoro. Imi mai imi ka. Vari kutaura. Ah, ah, vari Imi chamakatarisa kuno munoona zvinozoitika ambuya muchazoona kuti hazvina kunaka. Dare rineri harimbodi Tine zvimwe hasha. zvatinogona Isu kuita. hatimboiti zvehasha nemi. Tinotaura nemi saizvozvi. Tinotaura nemi saizvozvi. Nyaya yongobuda saizvozvi. Eh, tichingoenda mberi. Tonyora mapepa edu. Toda kuti atopedza kunyora. Tiende mberi. Titovhara nyaya iyoyi. Mumba kana mwana anonzi n'anga mukadzi. Handi zvamunoita ana mai? Zvino kana mabvuma ndakabuda munoda kuti Hapana nyaya. munoda kuti munhu ataure achiti kudii? Aiwa munhu anenge ataura chokwadi. Akabuda kuti ndakagarirei. Ivo dai vachipedza nyaya dzavo dzavakandigarisira pamba Aiwa. ndaibuda here? Isu tinozviziva kuti shungu idzodzo Saka dziripo. ndogarira sadza. Aiwa. Yapera kana Zvapera, mataura zvanzwikwa wani Yapera. Ini yapera ndataura vari kumashure ndo vari kuti hanzi mutengesi. Saka vanga vada kuti ndisataura Mai chokwadi Mabwe, kuti ndozoita mai mutengesi. Mabwe, tarisai kuno. Imi mataura chokwadi chenyu zvapera. Zvatopera. Eh. Hamusi hamuna chamatinzi matadza. Zvatopera. Zvazvinoita nyare iwe unoziva zvepanapa ke. Ukaita hasha, ukaita Ndakaita hasha. nyaya ndichiuya muno baba ndichiripota handina nyaya yakatongwa. Nhasi yaiye munhu andakamupa baba dakutaura chokwadi pamusoro. Inini ndakauya ndikamhan'arira baba ava. Ndakauya ndikavamhan'arira. Haina kutongwa asi yavo nhasi yatongwa. Chero zvazvaita hazvina kusiri kufa. Aiwa. Inzwaka. Isu Hatisi kuramba chingoti gara pasi. Aiwa, ah. Zvataikutaurira sedare. Ndingotsikirirwa nokuti ndiri munhukadzi. Zvataikutaurira sedare. Hatigoni kutonga nyaya kumurume wako asipo. Haana kuuya Inda baba, unouya. akaregererei? Iye nhasi yamhan'ara yake ini ndauya. Kodai ndaregedza kuuya. Asi ndatirega ndinde nyaya itongwe. Asi kai yakutongwa iyo mashure yangu yekutanga isina. Mai pamusoro. Ndonga muchitanga kuuya pana maozwanzi mambo kana vachitaura imi munonyarara. Hameno kuti moda kuti kudii. Hatidi ma munhu mukuru hatidi kukuita zvisiri izvo. Zvamunozopedzisira makuti ndatadza kubatwa zvakanaka. Eh, tinenge tichida kuti tigadzirise zvinhu zvisina mangwana anozotaura nepasaidi. Tikakuti tikakuti Dzangu ndikamhan'ara hadzi- Ah, gadziriswe. saka ungagarisana nemunhu Ndakauya ndine mapepa maviri. Asi nhasi yaiye murume yatongwa. Amai, Dzangu hadzina. amai, nyaya Saka yataurwa inini yangu ikapera, haisi imi nyaya chinyararai yangu. nyaya ivharwe. Taona kuti chero kutongwa kwacho nekumba kwacho hakunogariki. Chinyararai. Chinyararai nyaya ivharwe uku. Zvapera zvimwe zvinhu zvatinge zvichitongwa. Aiwa ndikudzvanyirirwa kana ndinganyarari ndidzvanyirirwa. Saka munoenda ka kwamunoda kwamusingadzvanyiriri. Mudzimai. Ah, tiri kuenda kumba kwacho. Kana ari mudzimai. Haiperi. Kana vakuru vacho kana vasina kugara pasi kuti ngatitangirei pakatanga nyaya tichinda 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 nedzimwe dzinozikanwa nevabereki vangu tosvika pane iyi inini kutadza kwangu ndokotongwa. kwemumwe kuchipfumbikwa aiwa kana nekuda kwekuti ndiri muroorwa Makambouya mukati murume wangu apera mabhatiri. Inyaya yangu naye kutaura mumba. Inyaya yangu naye mumba kutaura mumba saka kana iye asingadi kutaura neni achibuda oenda kunogara kumukadzi wake koipo ega. Ini ndonzi gara pamba. Ukati ndakuda so kugara pamba. January to December 24/7 1 to 31 January to December. Naye makauya mukamhan'ara murume ane kodzero yekuripa mukadzi kuti haasi kugutsa mukadzi. Pandakauya pandakamhan'ara nyaya ndakauya ndikatukwa nababa ndopandaida kutaura nyaya dzese murume wangu akaregedza kuuya achiziva kuti kune nyaya dzakati. Tine nyaya yatainga. Tine nyaya yatainga panapa imwe chete. Tine nyaya imwe chete. Ngatinzwei ngatinzwei zvinotevera. Ngatinzwei zvinotevera zvimwe. Nhaika. Asi ndiri wanga uri right kuti regai nyara yataura. Handiti maona saka zvabva zvatipedzera nyaya. Kuti hapana chinhu chinoitika pasina chikonzero. Chikonzero chacho ngachigadziriswe kuti nyaya dzirege kuitika. Otora mumwe mukadzi waunogara naye kuti indonzi gara pamba uchifudza mombe. Uchifudza mombe. January to December uchinaiwa nemvura. Handiende. Ayo. Darutare pano dare chinzwa ina handiende. Panapa. Zviome zvirwadza. Panapa panapa hapasi pekuti inini ramba naika. Tataura nyaya yawaunza pano. Chete. Yekuti mugarisane zvakanaka. Hatina kumboti dai munosiyana dai mudi. Ayo. Vakawanda vane nyaya dzatakatonga pano dzemuti uyu uyu vari vese. Saka isu hatisi kumboti siyanai. Tangotarisa nyaya yenyu tanzwawo zvikonzero zvaazvichisakisa kuti arambe achiuya kudare zvaazvisiri kubuda iwe uchiramba ukuuya zvanga zvisingabudi inyaya zhinji dzataiti tinoda murume wako aibhanga pamwe waitya kuti anozozvikutaura izvi kuti moto mushoma ngauye padare rababa shuwa aiwa harisi rekutanga aiwa anga idzo dzatopera hausi wakandipa mari yekuzomangara chimhangarira baba wacho mari hamusiri makandipa ndiani akandindipagara mugariro wenyu ndiri wechitatu iyo haisi yepanapa iyi iyo imwe nyaya yawo handina kwandinoenda wedzera zvataura panapa tivhare nyaya Musiyamo. Toda Eh, toda kuita kuzviona zvinhu. mukadzi wako wekutanga ndobva kuda kuti ndiite nei Toda ina kuita handienda zvinhu. ndakurohwa newe Handiti ka. Baba